zvifananidzo. Sithandaza izithombe. Tichinamata Mwari wanga asina mhinduro. Sithandaza uNkulunkulu ongaphenduliyo. Asi kudenga kwakaita tsitsi nenyasha nengoni. Kodwa ezulwini kwenza umusa lamandla kaNkulunkulu. Mwari akatitumira Paulo kwazvo akakuzorodza vanotenga. uNkulunkulu wasitumela uPaulo maje weAfrika ukuphumuza abakholwayo. Afrika. Amen. Pano patagara takasanganiswa naPaulo mazha weAfrika. Lapho eselikhona sihlanganiswe nguPaulo maje weAfrika. Umwe anobva kuGokwe. Omunye usuka eGokwe. Mumwe achibva kuChivu. Omunye esuka eChivu. Ini ndobva kuZvishavane. Mina ngisuka eZvishavane. Vamwe vanobva kunzvimbo dzakasiyana siyana. Abanye basuka endaweni ezishiyeneyo. Paulo mazha achitaura muchizaruwo anoti, uPaulo maje weAfrika ekhuluma esambulweni uthi, ndakatarira ndikaona nyika yose yaoma. Ngithe ngibhekile ngabona umhlaba wonke womile. Andakazoona chisipiti chimwe chete paibuda mvura. Ngase ngibona umthombo owodwa obekade kuphuma amanzi. Ipapo ndo pakazouya pachimwa zvisipa zvose. Lapho iko okwabuya kwaphuza izilwane zonke. Zvino isi panapa takasanganiswa pachisipiti chimwe chete ichocho. Manje lapha thina sihlanganiswe emthonjeni wodwa lowo. Afrika. Amen. Zvino pataungana panapa zuva ranhasi. Manje lapha esesibuthene khona elangeni lamhlanje. Tavuya pasowe. Size enhlane. Vanhu vavuya pano vakazvinyima zvokudya. Abantu bazelana bezincishe ukokudla. Zvino ndaitaura ndoga mimba vandinogara. Izolo bengikhuluma ngedwa lapho engihlala khona. Ndichitaura shoko raimbotaugwana Inokusondonga. Ngikhuluma ilizwe elakhulunywa ngu-Inokusondonga. Akatirota achitaurisa lomoya mutsvene achitaura mashoko anoti, waphupha ekhulunyiswa ngumoya engcwele ekhuluma amazwi athi, Ishe komborera Afrika. Ngosibusisa iAfrika. Ngaisimudzirwe zita rayo. Makusukunyiswa igama lalo. Saka ida izoruchinja noti panoti inzwai muteuro wedu Shedaki, inzwai muteuro wangu Mwari. Mina bengichinja lapho ukuthi izwa ukuthandaza kwami uNkulunkulu, izwa ukuthandaza kwami uNkulunkulu. Atibaita tweka zvine meaning. Afrika, aisimudzirwe zita rayo, inzwai muteuro wangu, Ishe komborera isi muri yayo. Afrika. Pano patauya kuzokumbira mweya mutsvene waMwari. Lapha size kuzocela umoya wengcwele kaNkulunkulu. Kuti Jehovha azwe kukumbira kwako iwe nhasi. Ukuthi Jehova azwe ukucela kwakho wena namhlanje. Mwari Baba, Mwari Baba,
Job 23 verse 1. Yes. Job unochema kuti awane Mwari, Yes. kuti agone kuzirevera amene kwaari, nokuti unoziva kuti haane mhosva. Ave Mosa. Africa. Job wakachema kuti aone Mwari, uJobe wakhala kubana abone uNkulunkulu, nokuti unoziva kuti pamberi paJehovha iye haane mhosva. ngoba uyazi kuti phambi kaJehova yena akanacala. Tabuya pano paso kuzochema pamberi paMwari. Size lapha enhlane kuzokhala phambi kaNkulunkulu. Chikonzero Isizathu iye wakachema kuti abonani, yena wakhala kubana abone uNkulunkulu, ayiziva kuti kana amubona zvose zvaanoda zvake zvaita. esazi ukubana maye sembonile kuti konke kwakhe sekwenzakele. Saka ndiyonyaya tamunganira pano pekuti zvedu zvose zviniji. Iyo indaba esiyibuthanelelana ukuthi konke kwethu kwenzeke, Nokuti vakuru vanetsuku venoti mwana asingachema anofira mubereko. ngoba badala balesaga esithi ongakhaliyo ufela embelekweni. Ndakambozwa kuti ndemukoma wangu mamuvhangeri Madziyauswa Ake ngezwa ubhuti wami uMvangeli Madziyauswa ndasvika paRusape kumba kwake, ngese ngifike eRusape endlini yakhe. kati akasumuka namwana mai vakamubereka musa china kwamuswidzira anoteurirwa, Sasukuma le ngane kubana iyetandazelwa, asi vakazotiwabudisa mwana kuti mwana chava chape, mwana atofa. kuthi esekupa umntwana wayesefile. Nokuti kana usichemi nhasi pamberi paMwari, Ma ungakhali namhlanje phambi kaNkulunkulu, Jehovha afati akutarira nekufara nhasi pazuva rino ranhasi. uJehova fanele kubheke ngenjabulo ngelanga lalamhlanje. naPaulo mwazi waAfrica naye akachema akatarira kudenga sehaya. NoPaulo manje weAfrika wakhala ebheke phezulu njengenkanyezi, Ani kana zvisingazivi kuti munditume ndibale somuranja wenyu. wathi ma